6. Chapter 51 verse 6. Right. Tati chapter 51 verse 6 toda kuiverengera kuti tinzwisise kusangana kwayo kana kuti tione kubatana kwemashoko acho ari pa verse 6 nepa verse 11 ya Hebrews chapter 1. Izvozvo zvobva zvatibatsira kuona kuti alright, saka ndiMwari ari kutaura mashoko aya. NdiMwari ari kutaura mashoko aya. Nekuti pari kutaurwa mashoko aya kuna Hebrews vanga vasiri kuverenga, but aitaura shoko raMwari zvobva zvaiswa mumarecords, so that isusu kana tazonzwa manje zvakarekodwa Mwari achitaura achishandisa vaapostora vake, tozotsvaga kuti alright, saka zvazviri kureva ndezvekuti zvanga zvakataurwa naMwari ndizvozvo zvimwe chete zviri kutaurwa kunoku, kureva kuti saka izvozvo zvinobva zvatibatsira zvotikonfemera kuti saka shoko iri ndiro. Right. Saka muprofita Isaiah nawo ari kuti tarirai kudenga nameso enyu mucherechedze nyika pasi. Alright. Imbozviita zviri kutaura namuprofita Isaiah. Hanzi tarisa kudenga kudaiso nemeso ako. Izvozvo zviri kutaura naIsaiah izvi haasi kutaura zvinhu zvekuti uve mumweya kuti uzviite, but ari kutaura zvekuti tiri musteti ino yenyama zvatakaita kudaiso, kuti tinzwisise ukuru hwaMwari, tinzwisise simba raMwari, tidzamise pfungwa dzedu nekunzwisisa nature yaMwari nezvaari Mwari kudaiso. Hanzi imbotarisa kudenga nemeso ako kudaiso. Kana watarisa kudenga nemeso ako, chicherechedza nyika pasi. Kuna tarisa kudenga, tarisa nyika zvayakaita, cherechedza uone kuti denga nenyika zvakamira sei. Kana watarisa kudenga nemeso ako, watarisa nyika waicherechedza nekuiongorora. Right. Chinzwisisa chinichi nekuti denga rose richanyangarika. Waritarisa ukarionaka, fine. Zvawaona izvozvo chicherechedza nyika zvayakaita, fine. Zvawaona izvozvo zvakaita denga nezvakaita nyika, denga rawaona iri richanyangarika. Prophet Isaiah vari kuprofita. Mashoko ari kuprofitwa naIsaiah ndo atati mashoko iwawo Ishe Kristu Jesu vakataura pana Matthew 24 verse 35. Vava ivo mbune vari kutaura. Hachisiri chiprofita, ivo ndo vaakutaura mbune. Vari kutaura kuti kudii? Zviri kureva kuti zvavakamboudza Isaiah ivo vaakuzvitaura vachizvitaurira vega. Vanga vakambozvitaura, vakambopa messenger yavo akaenda kunozvitaura. But now hazvichataurwa nemessenger pana Matthew 24 verse 35. Zvaakutaurwa naivo Ishe vacho direct kuti kudii? Kuti denga nenyika zvichapfuura. Denga ripi? Riri kunzi naIsaiah, tarisa nemeso ako kudenga, utarisise, uongorore stereke, chicherechedza nyika zvayakaita iyi, uitarisise, ufungisise. Right. Nekuti denga rose richanyangarika seutsi, nenyika yauri kuona iyi yandaticherechedza uione ichasakara senguo. Vagere munyika mauri kuona imomo, kureva kuti munyika mauri kuona mune vanhu varimo vari kugara munyika imomo. Vanhu vari kuona vanogara munyika ava vagere munyika, vageremo vachafa sehunyunyu. Vanhu vari munyika kureva iwe neni. Hanzi vanhu ava vauri kuona ava vari munyika yandaticherechedza uione zvayakaita, vanhu vagere munyika vachafa. Mafiro avachaita vanhu ava vachafa sehunyunyu. Chinonzi hunyunyu, it's an insect chakada kufanana nemosquito, so a very tiny insect ndio unonzi hunyunyu iwoyo. Saka kana vanhu vakufa, mafiro anoita hunyunyu kana muchitarisa muchiona ndokufa kuchaita vanhu, according nezviri kutaurwa pano pana naprofeti Isaiah chapter 51 pavhesi ya 6. Denga richanyangarika seutsi, nenyika ichasakara senguo, vageremo vachafa sehunyunyu. Asi chinzwai manje, ruponeso rwangu ruchava
nekusingaperi. Kururama kwangu hakungaperi. Ruponeso rwangu ruchava nekusingaperi. Ruponeso rwupi rwuri kunzi ruchava nekusingaperi? Ruponeso rwakanzi pana Matthew 16 kubva pavhesi 15, endai munyika yose munoparidzira zvisikwa zvose. Vanotenda akabhabhatidzwa vachaponeswa, asi vasingatendi havaponeswe. Saka ndo zviri kutoprofitwa naIsaya zvakazotaurwa naIshe vakuasaina, kupa asainimendi yavo kuvaapostoli kuti endai munoparidzira nyika yose. Endai munoparidzira nyika yose. Vanotenda vakabhabhatidzwa vachaponeswa. Vachaponeswa ndevapi? Ndo vari kunzi asi ruponeso rwangu ruchava nekusingaperi. Ruponeso rwangu ruchava nekusingaperi. Ruponeso rwacho ruri kuponesa vapi? Vari kunzi vanotenda vakabhabhatidzwa. Isaiah ari kuprofita ari kuOld Testament, achiprofita zvichaitika in the future. Because panapa ari kuti chi? Ari kuti vagere munyika vachafa. Zvikanzi vachafa, kuti vachafa, it is a future tense iri kushandiswa, referring to something that is going to happen in the future. Kurati hazvisi kuitika nguva iyi zviri kuonekwa naIsaiah mumweya, but ari kutaura zvichaitika kumberi kwekumberi. Vachafa, right? Asi ruponeso rwangu ruchava nokusingaperi. Again, ari kuprofita zvefuture. Ruchava, zviri kurati hazvisi current. Saka kana zvisiri current zviri kurati zvichazoitika in the future. Saka what is going to happen in the future? People are going to be saved by the grace of God. And vacho vari kunzi vachaponeswa ndivo vanotenda, vanzi endai munyika yose munoparidzira zvisikwa zvose. Anotenda akabhabhatidzwa ndo vari kunzi vachava neruponeso nekusingaperi, kureva kuti vachararama nekusingaperi. Kururama kwangu hakungaperi. Ruponeso rwuri pavana vake vaanobereka. Muvana vake zvinongorema kuti naivo vane kururama kwababa vavo. Saka kururama ikoko hakungaperi. Kureva kuti Mwari, denga nenyika kana wazvitarisa ukazvicherechedza ukaongorora, nenyika ukaicherechedza ukaiongorora zvayakaita, izvozvo zvichapfuura. Asi ruponeso ruchavapo nekusingaperi. Ruponeso rwacho ruchava panani? Ruchava pavana vaMwari vanonzwa izwi rake nhasi, vorega kuomesa mwoyo yavo, votenda, vobhabhatidzwa. Zvanzi vachaponeswa. Asi asingatendi haaponeswe. Kureva kuti asingatende ndiye achafa. Kufa kwacho achafa serunyunyu. Runyunyu ndo rwatati is that tiny insect chakada kufanana nemosquito. Ndo mafiro achaita vanhu vasingatende vachifira pai? Mudziva remoto rinonzi pana Matthew 25:31 paya from verse 31. Mbudzi, ndichati kumbudzi, ndo vari kuruboshwe vasingatende. Ibvai kwandiri imi vaiti vezvakaipa. Muende kupi? Muende kudziva remoto rakagadzirirwa Satani nevatumwa vake, kureva kuti nevana vake. Saka mudziva remoto imomo ndo muchafa vasingatendi, vachifa setumoskito tuya serunyunyu. Saka vasingatende vakatarisana nerufu pamberi pavo, and havana way yekuita escape rufu wacho. Right? Nditeererei imi munoziva kururama, vanhu vane murayiro wangu pamwoyo yenyu. Inzwai chiprofita chaIsaiah. Nditeererei imi munoziva kururama, vanhu vane murayiro wangu pamwoyo wenyu. Isaiah ipapapa ari kutaura zvinhu zveNew Testament. MuNew Testament ndo mune kutenda kunoiswa pamwoyo. Saka vanhu vari kutaurwa naIsaiah panapa, vanhu vari kuzoparidzirwa vhangeri kuti varitende, vorichengeta pamwoyo yavo. Kana varichengeta, rinovatungamirira, rofamba navo kuenda navo kuupenyu husingaperi. Saka vhangeri inoparidzirwa kuti vanhu vaponeswe, vararame, vaende kuupenyu husingaperi. Vhangeri inoparidzirwa kubudisa vanhu munecha yenyika vachiiswa munecha yemweya,
muspiritual nature. Saka kana vanhu vaiswa muspiritual nature, ndo vana vaMwari vanonamata Mwari, vakanzi vose vakamugamuchira achavapa simba kuti vave vana vaMwari. Ivavo ndo vanenge vari vana vaMwari. Saka vana vaMwari ndo vanonzi vanonamata Mwari mumweya nezvokwadi. Inzwai, vanotanga vabviswa munyika voiswa mumweya, votanga kunamata Mwari vari mumweya. John 4:24. Vanomunamata mumweya nezvokwadi, havamunamate vari munyama. Saka hazvigone kuti nhasi kana vanhu vachinzi vanonamata Mwari, tarisiro yavo inenge iri pazvinhu zvinobatika zviri physical panyika pano. Vanhu ivavo vanenge vachinyepa kuti vanonamata Mwari akaparidzwa nevaapostora vaJesu, uye akatumirwa vaapostora naJesu kuti endai munoparidza kumarudzi ese. Kana vanhu vakatenda vakanamata Mwari vachiona dzimba dzakavakwa nemadhaga idzi pakunamata kwavo, vachiti ndiyo blessing, vanhu ivavo vari munyama, vari munyika. Asi kana vanhu vava mumweya vanonamata Mwari mumweya nezvokwadi, ndo vari kunzi ivavo vane murayiro waMwari pamwoyo, vane vhangeri raMwari, vane kutenda kuri pamwoyo. Saka vanonamata mumweya nezvokwadi, vachitenda kuna Mwari. Nekuda kwei kuti vari kunzwisisa kwavabviswa naMwari murufu, nekubudiswa kwavaitwa murufu vachiiswa muupenyu munyika yemweya. Saka vanogara vachitenda Mwari, vachirumbidza Mwari, vakatarisa kuna Kristu, muvambi nemukwanisi wekutenda, vachiona kuponeswa kwavo uye vachiona rufu rwavakabviswa kwariri. Izvozvo zvega zvinovapa kutenda nekurumbidza Mwari. Ndo zviri kutaurwa panapa, uye ndo zvinopa vanhu kunzwisisa kuti alright, isu Mwari atida akatibvisa munyika nekuti nyika ichapfuura. Mwari atida akatitenga neropa rake kuti tibude munyika tiuye kuno kunonamatwa Mwari, kuushe hwaMwari. Saka kubviswa kwataitwa kunyika naMwari, tabviswa kurufu. Tabviswa kurufu how? Because Mwari vari kuti denga nenyika zvichapfuura. Saka Mwari atibvisa pane zvinopfuura ndokutiisa kumweya kune zvinogara nekusingaperi. Ndo patinoona nyasha dzaMwari ipapo, tobva tatenda Mwari tichimurumbidza, tichiti Mwari makanaka, makafanira kukudzwa nekurumbidzwa nekusingaperi imi Mwari, nekuti tinenge tichiona kwatabviswa kune zvinopfuura. Zvanzi naHebrews chapter 1 verse 10 and 11, denga nenyika zvinopfuura. Psalms chapter 102 verse 25 to 27, ikati denga nenyika zvinopfuura. Isaiah chapter 51 verse 6 iri kukonfirma zvinhu zvimwe chete izvozvo kuti zvinopfuura. Saka tinobviswa kune zvinopfuura neshoko. Isu shoko parinouya tobva taritenda. Kuritenda kwedu kuya shoko zviri kureva kuti riri kuzotitora, ratouya kuzotitora kana taritenda. Tikari rejecta tinoramba tiri ikoko, but tikaritenda rinotitora shoko riya roenda nesu ku safe environment, kuenvironment yevapenyu, kunoraramiwa nekusingaperi, ku spiritual environment. Ndo zviri kutaura neshoko raMwari pano papa zvatiri kuona. Saka mashoko ari pavhesi 11 chapter 1 yaHebrews vhesi 11 ari kukonfemewa kana kuti ari kusimbiswa, tichipiwa nekuratidzwa zvazviri kureva nemashoko ari pana Isaiah 51 verse 6, nemamwe acho ari pana Isaiah chapter 34 pavhesi ya4. Ukanoverenga futi unoona muprofita achisimbisa mashoko aanga ambotaura apa. Vhesi 11 yaHebrews 1 iri kuti iro richapera, chiri kunzi chichapera idenga, iro richapera asi imi mucharamba muripo. Denga richapera asi imi Mwari mucharamba muripo. Saka Isaiah 34 verse 4 iri kutaurawo futi ichiti right, hondo dzese dzekudenga dzichanyakatika, hondo dzose dzekudenga dzichanyangatika.
right? Denga rose richapetwa serugwaro rwakapetwa. Denga rese richapetwa serugwaro rwakapetwa. Yeah. Hondo dzaro dzose dzichaoma sekuoma kwamashizha pamuzambiringa, uye seshizha rinooma pamuonde, nokuti munondo wangu wanwa ukaguta kudenga. Tarirai, uchaburukira pamusoro peEdhomu. Denga richaita sei? Richaoma sekuoma kwemashizha pamuzambiringa. Kureva kuti muzambiringa muti, ukaona muti wakuoma mashizha, zvakureva kuti muti wacho hapasisina, nekuti mashizha, kuoma kwemashizha, kamashizha anowana upenyu hwemashizha hunobva pamuti. But kana muti waoma uriwo unoita kuti mashizha agare ari green, zvakurevawo kuti upenyu hwemashizha hwaparara. Saka ndo zviri kunzi zvichaitika izvozvo. Denga richaoma, kureva kuti denga richapera, rinopfuura semashoko anonzi denga nenyika zvichapfuura, asi shoko rinogara nekusingaperi. But kana izvozvo zvese zvaitika, chii chiri kuzoitwa naMwari? Chiri kuitwa naMwari ndechekuti vana vake achavatora ovaisa paupenyu, paenvironment yeupenyu, pane upenyu hunogara, pane upenyu hunorarama, sezvakaparidzwa naApostle Peter pana 2 Peter chapter 3 verse 22. Ndo yandoda nopedzisira nayo iyoyo. That's my last scripture. Let me just read 2 Peter chapter 3. 2 Peter chapter 3. Second Peter chapter 3. Apostle Peter now, chapter 3. Second Peter chapter 3. Ndoda kunoverenga verse 10 and 12. Ndo pandikubva ndagumira ipapo for today. Right. Kudzoka kwaKristu. Ndoda kuverenga verse 10 and 12. Pari kuti ipo, asi zuva raShe richauya sembavha. NdiApostle Peter nawo akuparidza. Kutaura kwaApostle Peter kuri kufambirana nechiprofita chaprofeti Isaiah 51 verse 6 and Isaiah 34 verse 4. Kuri kufambirana nemashoko amambo David pana 102 dzaPsalms verse 25 to 27. Teererai munzwa. Ava vava apostora manje vaakuparidza musungano yedu ino yatiri, kureva kuti vaakuparidzira isu. Saka mashoko aya tinofanira kuti tiabate nekuabatisisa. Ndo mashoko, ndo shoko raMwari iroro. Hanzi, asi zuva raShe richauya sembavha, naro denga richapfuura nekutinhira kukuru, nezvedenga zvichaparadzwa zvichipiswa, nenyika namabasa ari mairi achapiswa. Izvi zvose zvazvichaparadzwa saizvozvo, imi munofanira kuva vanhu vakadiniko pamufambiro wenyu mutsvene nekunamata Mwari. Imi munotarira nekushuvawo kwazvo kuuya kwezuva raMwari, naro denga richaparadzwa nekutsva, nezvedenga zvichanyauka zvichipiswa. Apostle Peter vapedza. Vhangeri raMwari yaparidzwa. Vatendi vaMwari vapiwa message naMwari. Vatendi vapiwa chenjedzo. Saka zvakwauri zvava kwandiri kuti saka isu tiri kuda zvipi, nekuti kana tikasatenda, there is no way out. There is death ahead of us, rakatimirira panyama nepamweya. But kana tikatenda, pane upenyu hwakamirira vanotenda vose. Ndiro shoko raMwari, hama dzangu. Ndizvo zvatadzidza, tichidzidziswa nekuudzwa kuti hama dzangu, kuna Mwari akaita denga nenyika. Mwari akaita denga nenyika iyeye. Kana tikazvicherechedza denga nenyika, tinofanira kuona basa remaoko aMwari
izvozvo zvotipa kurumbidza Mwari. Kana tarumbidza Mwari mumwoyo medu, tinzwisisewo kuti denga nenyika zvatiri kuona, basa remaoko aMwari ratiri kuona, zvichapfuura pane nguva ichauya yekuti hatichazozvioni zvakare. Saka 21 dzaJohn dzaRevelation dzichiti ndakaona denga idzva nenyika itsva, nekuti zvekutanga zvanga zvapfuura. Saka kana izvi zvapfuura, izvi zvatiri kuona izvi, zviri kunzi panosara Mwari nevana vake, ndo vanenge vava vapenyu, vanogara, vanorarama nekusingaperi. Saka Mwari, vhangeri yaMwari iri kutsvaga vanhu vanotenda kwairi, nekuti vhangeri raMwari ndiro shoko raMwari. Kana vanhu vakaritenda, kana vanhu vakarinzwisisa, vakagamuchira kutenda ikoko, kutenda kuri kuvabudisa munyika yatati iri kuparara, inopera. Vhangeri inobvisa vanhu kunyika iri kunzi ichapfuura, yoisa vanhu kunyika yemweya inogara nekusingaperi. Vorarama pamwe chete naKristu wavo, vachirumbidza Baba vavo, nekuti pane vana ndipo panenge paina Baba, pana Baba ndo pane vana vavo. Saka Kristu nevana vake vemweya, vakaberekwa nemweya, nekuti chakaberekwa nemweya, mweya, vanorarama nekusingaperi. But vasingatendi vose, sekupfuura kuri kunzi kuchaita denga nenyika, nevasingatendi vanongopfuura saizvozvo. Saka kusatenda kunofanira kuparidzira munhu nekuzivisa munhu kuti kusatenda neupenyu hwandiri kurarama uyu hwekusatenda zviri kungoreva kuti ndazvigadzirira rufu pamberi pangu. Ndo zvazvakaita hama dzangu. Saka Mwari worugare ngaatitirewo zvakanaka. Kana achida, Mwari akatitendera, mangwana tinosangana zvakare, totaura pfungwa yaMwari, kuda kwaMwari, tisingataure pfungwa yevanhu kana kufunga kwevanhu. Nekuti kufunga kwevanhu ndo kunoita kuti vanhu vazvikudze, asi kuda kwaMwari kunobvisa vanhu pakuzvikudza, sezvakaita David, kuti kunyange ari mambo asi anonzwisisa kuti pane mumwe mambo mukuru kwandiri, ndiye akaita basa iri, ndiye akateya nheyo dzenyika pakutanga. Izvi hazviitwe nemunhu, zvinoitwa naMwari. Ndiye anoponesa futi, hazviitwe nemunhu, zvinoitwa naMwari. Saka Mwari anoponesa vanhu neshoko rake, asi vose vakamugamuchira. Vanhu vanomugamuchira kubva mushoko rake. Kana vamugamuchira vanopiwa simba. Simba iroro rinovatungamirira kuupenyu husingaperi. Saka akati endai naizvozvo munoparidzira marudzi ese. Vanenge vatenda vachaponeswa. Vatenda chii? Vatenda kushoko. Ukanoverenga John 12 verse 48, Jesu anoti inini handina munhu wandichatonga, asi shoko randakareva ndo richakutongai. Shoko richakutongai sei? Parinouya richiparidzwa shoko iroro, shoko parinouya richiparidzwa kudaidza vanhu kuti huyai, huyai, huyai kuushe. Iwewo ukadaidzwa ukaramba kutevera shoko riya, shoko riya kuramba kwawaita kuritevera ndo rinongokutonga rega, kuti ndauya wani ndichida kukubvisa murufu urwu. But iwe waramba hako kuteerera, waramba kundinzwa, but ndanga ndauya kwauri ndikakuti ibva murufu, buda uya kuupenyu, iwe ukaramba kuteerera. Saka zvawaramba kuteerera, chigara ikoko, nekuti ndoko kakufanira, ndokwa waratidza kuti ndokwa unoda ikoko. Ishoko iroro. Shoko Jesu anoti anondiramba neniwo ndichamuramba. Ndo zvazviri hama dzangu. Ngatimunzwisisei kuti ndiye Mwari uyu ari kutsanangurwa, hakuna akafanana naye. Kunyange tikaparidza zvinengei, kunyange tikanzwisisa shoko raMwari zvinengei, kunyange tikati tinonamata zvinengei, hatifanane naye. Kana tikaparidza, kuparidza kwedu kwese day and night ndekwekuti patinotenda, patinonyengetera, tiri kurumbidza Mwari. Patinomuparidza kune dzimwe hama nekudzidzisa dzimwe hama, tiri kuudza dzimwe hama kuti imi neni tose ngatirumbidzei Mwari. Ndiye ane simba reupenyu, ndiye anotichengeta, ndiye anotitungamirira, ndiye anotirwira pahondo dzose. Inini handirwire munhu, hakuna muparidzi anorwira munhu. Kunyange naPeter haana kurwira munhu, Paul haana kurwira munhu, Isaiah haana kurwira munhu, but vaingotaura message yaMwari
Mwari wacho ndiye anorwira vanhu, ndiye anoponesa vanhu, ndiye anoregera kuponesa vanhu futi kana varega kumutenda, kwete munhu. Hazviitwe nemunhu. Ukatoona pane munhu anoti iye ane simba rekudzikinura vanhu, munhu iyeye murevi wenhema, imbudzi iri yakanyorwa pana Matthew 25. Imbudzi ichaiswa hayo kuruboshwe panenge pakurayirwa makwai kubva pambudzi. Mwari achitora makwai akachaisa kurudyi, mbudzi dzonzi kuruboshwe uku, nekuti havazi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda muumambo hwaMwari. Saka ndo zvakaita shoko irori, hama dzangu. Ndinotenda nekuda kwaizvozvo nenguva nemukana tinozviita izvi kuti Mwari asimbise imi, asimbise inini. Tiri mumasituations atinosangana nawo panyika, but masituations anongowanikwa paroad. Ukapinda mumota uchidhiraivha kana muroad uchifamba netsoka, unosangana nezvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana along the way yako. Izvo zviya zviri kungoparidzawo futi upenyu hwatinahwo panyika tichifamba kuenda kufinal destination yedu, kunogara pamwe chete naBaba, kuti murodhi imomo matiri imomo tinosangana nezvinhu zvakawanda panzira yeupenyu. Kura tinopinda mumasituations akasiyana siyana. Anofamba netsoka murodhi anogona kubayiwa nemunzwa, but hazvimutadzise kupfuurira mberi nerwendo. Anogona kutoona nyoka dzakatomirawo dzichitosimudza musoro kuda kuruma along the way, but Mwari anenge achingochengeta muchingonzvengeswa tichienda. Ndo zvakaita nzira yeupenyu hwekutenda. Tinopinda mumasituations ekuti pamwe pacho ari undesirable, but it doesn't mean kuti Mwari hasisiko. Mwari anoramba ari Mwari mukuomerwa neupenyu. Mwari anoramba ari Mwari mukunaka kweupenyu. Mwari anoramba ari Mwari panguva dzose nemumasituations ese. Tinofanira kumurumbidza tichiziva kuti kutambudzika ikoku kuri kutiperekedza kuupenyu husingaperi. Acts chapter 14 verse 22 inoti tinofanira kupinda muushe hwaMwari nematambudziko mazhinji. Kristu wacho watinotenda newatinotevera haana kubvira akava nerugare rutori physical panyika pano. From the day he was born, even ari Mwari anga aprofita kuti achauya panyika semunhu, from the day he was born, rusvava rwazvarwa panyika kudai, unotoona kuti tsoro yewakaipa iri kutanga ipapo. Herodhe vakuda kutomuuraya. Ndo rwendo rwekunamatawo zvarwuri uchiberekwa patsva munyika itsva yaMwari, mukutenda mukereke yaMwari. Matambudziko anoramba achiuyawo sezvakangoita baba vachiberekwa panyika. Herodhe akatanga kuvatsvaga achida kuvauraya, but sekunzvengeswa kwavakaitwa zvikambonzi tizirai Ijipiti nemwana, itai sei. Ndo zvinongoitawo Mwari pamasituations edu atinawo ese. Tinongoti tikapinda maari nekutenda kwatinenge tinako, Mwari anongoerekana atiburisa, atinzvengesa. Saka tinenge tichingotambana tsoro, tichinzvengana nevakaipa, tichimhanyisana tichengetwa naMwari. Ndo zvazvakaita. But upenyu hwedu nekuti tinonamata Mwari hazvireve kuti saka takurarama upenyu huri smooth. Hazviite, tinenge tisina kutenda kuna Mwari. Look at the lives of all the apostles, kuti pane here an apostle waJesu Kristu akatumwa naJesu akararama a smooth life achiparidza Jesu, achitenda kuna Mwari, achinamata Mwari? Hakuna. Apostle Paul 2 Corinthians chapter 11 vanotaura nematambudziko mamwe ari serious ekuti ukaaverenga uchafunga so njodzi dzaanotaura takasangana nadzo, ukanyatsozvifunga kusa musoro unotaka kubuda musodzi. But he is an apostle akatakura message yaMwari inoponesa vanhu, kuisa vanhu kuupenyu. Iye ane message inoponesa, but ari kusangana nematambudziko anochemedza. Ndo zvinoita Mwari. Tinofanira kupinda muushe hwaMwari nekutambudzika kuzhinji. Even James anotozonyora kuti hama dzangu, itai mufaro bedzi kana muchiwirwa nemiedzo mizhinji, muchiziva kuti kuedzwa kwekutenda kwenyu kunobereka kutsungirira. Saka Mwari anouya. Ngatimutendei, ngatimurumbidzei, timunamate nemwoyo inoda nguva dzedu dzese dzeupenyu, tichiziva kuti hatigari pano nekusingaperi, uyewo nyika ino inopfuura. Mwoyo yedu ngaitarise kune zvinogara, kwete kune zvinopfuura. Nekuti zvinogara zvinovaraidza, zvinonyengedza, but zvinotiisa kurufu.
ndozvazvakaita. Kana paine arikuda kukwira, arikuda kuedwa, shoko raMwari harisire munhu mumwe chete. We all have to share. We all have to share. Galatians inototi anodzidzisa anogovana nevanodzidziswa. So kana paine umwe anofungidzira kuti ane something to share, it's all good. Greetings family. How are you? Apostle TB Daniel. How are you, brethren?